Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Yesu ndiri zvichokwadi. Yesu zvachataura zvichokwadi. Ndikanyapa chabatwa nemhosva. Ndikanyapa chabatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Pamusoro wechangamiro. Zita moli dangaremba. Takamboya muna December. Tamanganirwa naKind Maria nenyaya yestand. Saka makapedzisira muchiti Kind aende kunotora bamukuru wake. Vanova vakati vane umbovu na saka isusu kubva muna December takambomira tikaona nguva yarebesa tichiti pamwe vari kuronga zvavari kuronga. Ndosaka ndadzoka ndichimangarawo ndichizotowa apapi kune kuita madevelopments edu. Ndi hazvinei mari. Saka iyi ruti mhuri yakagara pasi mberi. Patakapedzisira muchitaura nawo Kind wakati bamukuru wake ndo anoziya magoverwo akaita mimba. Mukati chiendai munodaidza bamukuru wenyu mudzoke kuno. Saka isusu kubva muna December takamira tichimira kuti tichazozwa kuti zvaapata. Saka taona nguva yareba tikati regai tidzoke tichisingisa mbure kwamara tizwa. Iya ndakatomboita iseuyayo ishamugoyayo gawe pana kunya yake right. Pane two issues. Imi mespemit muruti makagara pasi sabhukumarira sabhuku ndiani kwamarira sabhuku marira kana aripo unobatira baba asipo haubatiri baba aripo unobatira asipo right. Ndati sabhuku marira ari kupi kana weogara pasi hautaurira iyai iwo unomira asipo kana ari kure kaikanotoya padhuza ngavaecheri kwe vaogarapo. Right. According to the agreement yamuri ndiwo makaita muswatinziro wa26 muri yekwamarira tagara pasi muswatinje ya26 kawirirana kuti munda wakatengeswa hazviverengwi kusasatengeswi instead wava kupiwa mumwe munda kana kudzoserwa mari yavo. Wakomana Calvin naKind havachina munda pamusha pambuya Maria mai edu hazviverengwi haasina munda paaiti ndepake ndizvo ndozvamawira neyaika ndeyekuti nzeve dzaziyezobva nyaya haina kusvika kwandiri ndakasvika kune mwana wangu warumira zasabhuku ndiarumira zasabhuku goti ini miri yangu haisi kuita mushoma saka inenge yakasvika kune uyu pakaitwa nyaya mamuri kwe pakaitwa nyaya pakaungana mhuri mamuri kwe saka this thing is fake. Uyu ndianga ariko munozani baba zitari linoshmarira because I do not understand how to make a meeting yemhuri baba wacho yemhuri yacho is not there hapo. Saka who was chairing the meeting? Anga chair meeting there. ndianga arichema pamusoro wechangamiro
nawe yanga iripo baba nyaya takavazivisa baba bvati miri yangu haisokwanisa haisita zvakanaka saka achienda aivakomana baba wati nyaya iyi haina kubvira yamosvika nekwandiri. So you can't stand there untaura kuti baba vakati miri haisvika zvakanaka. Uyu uri apa uri kutaura wati nyaya iyi haina kubvira yamosvika nekwandiri. Changana handisi kuramba zvezotaura asi baba takavaudza baba hamuninavo kuti uripo takatoenda baba zvinoitika zvoti baba chanopota chikangano asi nyaya takatovatsvisa kawanda. Makaiitirepi mitingi yacho kana musina kutiroma kwake? Yakaitwa papa nenyaya yemunda koronesa munoziva kuti baba haasi kufamba, baba ane problem asi ndiye ane voice for the family yese. And you choose kuita meeting kusamu kwamunoziva kuti hasviki. Andika instead of going there you go where he is. Kana munoziva kuti papa ane problem makumbo munoenda chine problem hausi muromo chine problem makumbo asi muromo unodii muromo uri kutaura nzeve dziri kudii dziri kuzwa. Moreover, neminde yacho wanoiziva kudarika mese mamuja kangaroo meeting. And ukaona saini inotanga kuratidza kuti zvamuri kuita nezvaanoziva nezvaanofunga haasi kuwirirana nazvo. Statement yataura yekuti this thing never passed through me, it means kuti muri kuita zvinhu zvenyu zviri against zviri kufungwa nababa kana zvaanoziva. Ndiye murizi wemusha. pamusoro ichangamira inini baba hatinobva tavashora baba takatovaudza kana mukabvunza hama dzacho dzahama zero takavaudza ndakaenda nepanyaya yacho makatendende mubatsirani tikabva taenda takamirira inini kana uri proxy kana uri acting ukatumwa kuti enda umirire wadzoka kwawatumwa kuti enda umirire unoya uchiripota back kuti kwandaenda kwazi zvakati tawirirana zvakati. Amuna kuzviita alright makasunga ka this was 10/01/26 and this is last tender 9/05 which is 4 months down the line after Maita meeting. And according to your meeting makati it's either murupa munhu mumwe munda kana kuti murudzosera mari chamaita patu izvozvo maita chipi. Wati iwewe makawirirana kuti tikupa mumwe chii munda kana kuti tikudzosa chii. Saka ndochibvunza kuti pazvinhu zviri 2 chamaita zviri 2 ndechipi. So pamusoro changu so far zvatiri kuita changamiro ndezvekuti pari kutsvagwa mari yekuti tirifande wana danga. Takavaudza na danga kuti ndizvatakawirirana vanonga vanozviziva. Takatombozoka futi panapa tiine kopi iyoyi changamiro tikatoifaila atifunga kuna clerk of court for takatomboapa filing this thing hazvitauri chii kana usukuita zvinhu zvacho zvawakuzoda kuita. What is important, this is just for record keeping kuti makatongoita meeting mukawirirana zvamakawirirana but kana mawirirana zvamawirirana munoita zvamawirirana kana musakaita zvamawirirana mutsamba yemafaila zvakafanira kuti hapana zvamaita. And what does it mean? The status quo will only change after maita zvamakati muda kuita. Musati maita zvamakati muda kuita, the status quo remains the same. Kana kuti pa 4 months vane mari inini kana zvaoya kuno yandisokuzvaoa kune ndani yakadai Zvinoti
pane katsotsi karipo apo ndepekuti kana muruti muine offer yemumwe munhu handisi why can't you give Kelvin the other munhu wacho muda kupa munhu kana pato nomwe munda wamukwanisa kupa mumwe munhu handika mamuti offer yekuti say there's money ochi munda handisi what's the purpose yekuti munhu atochera boho pamunda ipapo muti ibva ipapapo tikupa umwe munhu why can't you just give munhu wamuda kupa munda wacho ka ipaapa pamuda wamupa futiko because ndo zvamakanyora panapa instead handisi vakaziva aiona mhuri yekwaMarira tagara pasi musi wa10 January 2026 tikawirirana kuti munda wakatengeswa naHazviverengwi usasatengeswa instead wava kupiwa mumwe munda kana kudzoserwa mari yawo. Kelvin ndiye Ukutengesa kwa Kelvin mabeneficiary ni Kelvin na Kai. So which means kuti one already behind when you work with somebody the Kelvin na Kai. Because ndo mabeneficiary outcome yechi ndani. Confusion iri konzewa ndi Kelvin na Kai. Wamuweza wakunzwa umsaki kanwa musaki because inini kakala daenda ndiri nini dai nyaya indikuzwa kuti panhu panoda kupiwa pandikugira pane nyaya pane dispute handiti why can't I just wait kuti makaita akaita nyaya yake adii apedze nyaya yake why this extend kusaidi handiti muna musombomishiniwa manems book mune mamutawo takakuita semhuri kuti ndizvo zvichada kuita land yacho iyoyo chada kuzoyaloketa kuno mumwe munhu finish not kuti land ida kutoyaloketa kuna Kelvin na Kind saka Kelvin na Kind ngauchibhadhareke mari wadzosiri munhu mari ake ndomabeneficiary Kelvin na Kind ngawabhadhara mari yayo wadzosiri munhu mari munaye era na Kelvin na Kind Mira igara iva tumba mwana mwana kari yo gara pasi mari yacho mari iwewe wakatengesa iwe wakapiwa mari aiwa mira akatengesa ndiana ndimi nani aimukana ima igara iva muna kuya ni atari kusongea ni Zambia wakatengesa mari iva Adi. Ini muda wakatengesa mari ndakatengesa 2.5 ndio jari ndakatengesa 2,500 kandi siukanganisa ambia mune ndiye ndikando munani akawanda yakati ndima yakagurwa ndima yakagurwa amwacha ane ndima dziri mumo hapo isusu takanga takatengese ndima tikuda kuwaka imaidona nemvura saka takatengesera vanhu munda imomo mune 2 imwe ndima chinandisati ndaipedza kuitengesa isina munda ngorwa ndini muridzi wacho sabu hazvinei munda waunoziva unoziva munda wahazvinei munoziva kwazi munda wangu munda wako munoziva paakapa vanhu munda wake ngewake ndio takasomupa thank you sabu mapedza nyaya right ande panatanga nebwenda yemwake pakazonzwa nyaya yekudai takanga tine mugodhi wangu wachekwa tikaona wavharwa mabhiridha ndo akazofona achiti mugodhi tasvika wavharwa akavhara mugodhi ndiani
ndi kaindi nino Kelvin na kaindi la tia pakati wa iwo wakaenda kufa ndasoenda taura kuti Kelvin na Kaini vane chekuita nechi nehundi because wanika kutoenda kovhara wakaita mugodi iwewe mifamily haisati yaita meeting yekukuofa munda asi iwewe watoenda kovhara mugodi uri munda imomo arikaona zvitoa aiwa mirai kuona zvitoa zvinhu zvatsvaka guys iwewe watomhanya hausati wapiwa munda haisati yagara pasi kuti kana tikarikavha munda uyu tichaita sei nawo asi iwo watomhanya pamunda ipapo ukaenda kovhara mugodhi uripo pamunda ipapo nawo izvi zvisabhuku kuti pana kuti wati munda tisi takamupa tisitoziya munda ndewati isi imi muda kutorera munhu munda wati indi mudhara uri apo utaura kuti munda ndewati ndewati saka umwe munhu anoziya kudarika mudhara uyu ndiani sabhuku ndikazani ishe azani mukoi ndakati endai mwe kunyaya iyi munoite nyaya iyi mupedze nyaya iyi makaite iyi pandaka pamusoro weshanganyika ndifunga patakasvika tichitarisa nyaya yacho takaona kuti munda wakanga zvaitwa navababa zvineyawo then taona kuti ndo vakaita pandaita ongororo yandakaita ikaratidza iyo kuti munda ndewazvinei saka zvadaro takachiti kana kuri kuti pane makakatano ndofunga zvangodzoka paya pamakazoona muchiti kana vaine umwe munda vanokwanisa kuti vape danga umwe munda wacho uchikombenzeta iwowo kana vasingagoni kudi kuti vagare pane makakatano ava vakati aiwa takapedzerana kuti munda ngewani ngewazvinei saka zvadaro ndopandakazoona kuti nyaya iyi mamiriro ayo akuita kai zviri nane kuti iitwa hayo kuti apa kwakuri kuonesana ndani singatombo asi ndakandatotaurawo kuti aiwa zviri nane kuti paite umwe munda wekudi wekukombenzeta uyo wakaitwa nokuti wakanga wakasainana kudhara nasabhuku wakanga ari right but my problem ndekuti tisina kusolva chinhu tisina kusolva problem why even nyange mukabvisa danga pari andika muchimupa munda and then what becomes of this munda because uyu hazvinei atwa ndewako uyu autaura ndewako saka uyu unozoita wani because already uyu autaura ndewangu saka awa hakwanisi kuenda kuopa munhu zvakutora zvokuti takaita family meeting hapana anokwanisa kupinda munda because hazvinei kutora ndepangu ende sabhuku kutora ndepani ndepake andika so it means kuti munda uyu pachanga kugara pasina chii pasina munhu ndozvazviri kutaura kuti munda uyu ngauchagara pasina chii pasina munhu kana wati wawanira wanadanga umwe munda fine and they in agreement andika saka choice yako nanadanga nawo kuti can they be tossed around kuti ibaya endaya ibaya endaya apa the offer ilipo ndekuti kana zvemunda zvaramba just return mari wanadanga mari waiti zvamuda nemari asi ndingachirichena mari iyani ndosati kutaura kuti the issue becomes complicated why because uyu atora kuti munda ndewangu but pana kuti munda usiri wani wako ende ukatarisa panapa agreement yaitwa panapa ava wakagara pasi apa wari kuti takawirana kuti undzosera mari meaning kuti they know kuti ada kudzosera mari ndiani hazvinei is not there anga ari pasaratiza arangobuda meeting alright iwewe sunga iwe taure zvautichia akanda kuti saka ndakabuda chakamira akakutaura sisiwo zvekudawo nditorera munhu avo saka ndakabuda ndiri rati kubuda nekuti wangautaura so ndisina kuzaura kuti kudini mundu wangu kubva nekudhara ndini ndaitorima mundu wangu hapana zvaunontaura vanontaura zvekuti
Ngamunda. Handisi kudaba nemuda wangu. Kabota alichokuwa handisi kudaba nemuda yo. Nekuti mkomo wakandipa baba anoziva kuti ndakapiwa. Saka wodoti andili bangu kuti muda. Chakamire ndakamboya panapa ndikaripota nyaya yangu ndichiti bamunini vari kutengesa munda wakanga wanzi nababa wedu isusu ndiye wedu. Saka zvakaitika ndofunga vanhu vakutaura nyaya yacho naisuru nyatsotaurwa makange matiti tidzokodare musi wa10 unova ndi musi wakanyorwa tsambo nemasiblings ababa wangu. Ndakafonera ana tete kouya sekuru hanzvadzi yambuya wedu ana tete wese vanga varipo, asi musi wa10 kwaMutasa here kana kwasakupanje pane kwakanzi kuoneke kwangu ine rufu. Saka dare hatina kukwanisa kuuya kungu kudare. Ndo zvakapa kuti tizogare dare iri vanhu vaida kudzoka. Zvakazonyorwa papepa vanhu vaida kudzoka, ana tete vaida kudzoka kuHarare, ana sekuru vaida kudzoka. Vanhu vachibva ngoti matadza kuwirirana nemimi pachenyu. Ndofunga tikambodzoka kumashure ndakamboti munda waMai wangu ni mai variko wapi? Munda waMai wangu. Ndo pandaizomboti ngatiende pamunda pacho unoone kozi wakagoyiwa zviri fair. Takagara navo vakuru napo. Ndo pakanyorwa paper iyi. Pakaitwa option mugodhi unonzi wanga wacherwa pamunda, mugodhi hapana mugodhi wanga wacherwa pamunda. Ishe vakauya. Ishe mukoyi vakauya pamunda. Vakataura vanhu vekwadanga kuti stop, ngatimbomire nyaya isati yapera. A one day thing, 30 centimeters. Okay, mugodhi changa. Because you cannot eat 3 meters. Saka uyazunzire mukachitindinda wataura kuti mugodhi wedu takachenesa mugodhi. Okay. Iwo ngati takavhara. Okay. Saka wataura kuti akwazi mugodhi kuti. Okay. That's what. Okay, ikati kuti wati mugodhi. Saka zvadaro vana danga vakambouya tikaenda kwasabhuku pasekuru ndofunga kukanganwa. Vana danga vachitotaura nyaya yekuti wavhara mugodhi wedu. Tikabva ipapo sekuru akatoti because munhu ari kumiririra nyaya idzi ndikufa. Mwana ndiye mwana wasekuru. Sekuru havachanyatsounzwa, havachaiti sei ndiye ari kungoita zvezvezvo. Saka takatongofunga kuti maybe zvinhu zviri kutofamba zvakanaka. Ndiye sabhuku aripo. Saka ndaikumbirawo kuti tisati taita zvimwe zvese izvi kana zvichikwanisa motipawo rimwe dheti ndodaidza mamwe masiblings avo vangu nechi kana zvichikwanisa ndandichikumbirawo dare kuti kana tichikwanisa kumbovhizitawo kuminda kwacho rochionawo shirikadzi mai vangu wakasiyiwawo kuti saka pawo pacho ndipacho kana baba vamunini vari kuti munda ndewawo. Munda wakangogara uraidwa haunabvira wamborimwa sinzi muningi navo bongo ndibaba wangu. Saka iwo kuti here baba wangu kuitira utsini. Pasificha chokwadi vari zviri kuitika hazvisi. Aiwa zviri kuitika ichokwadi zviri kuitika hazvisiri. Even mama vanototaura dai kuri inyaya yekuti hatina kuziva kuti mama havapo dare iri maitirwo araitwa hatina kuziva kuti nyaya yatatanzwa isu ndeyekuti anadanga varoda mari yavo. Ndo yatangonzwa kuti hanzi maybe vanhu vakutaoda mari yavo ndo zvatanga kuita vana mama havana kuuya. Kana someone zakati mari za family it includes government and if you knew kuti itori nyaya yanadaka munhu wese ari concerned should come. Yes, I know mari wese varoga because yakazi mari za family that thing is not specific to that agreement. Because mari za family because you made this agreement makaita commitment as a family and everything. That's why yakazi mari za family. Like option and never vakati vanadanga vari kuramba kwakadai otomboti mari iri kunetsa nditi land is there napananga makatoa offer something I know you guys imboendai munoona vanadanga but this is January and this is May mapananga makawapa tuzino vanadanga patakawapa pacho vari kupanisi vari kuparama we are left with one option kuti tiwadzosere chi mari yavo vatoramba patawawashowa kwacho makangopromisa muagreement mari yacho mawapa here saka iwo anadanga wati chia wati complain ine dispute
toda kudzorerwa mari yacho inodzoka mari haisi problem. iproblemtibva muna january tamei iproblem kabcause tibva muna january tamuna mei chimwe ndingadaura changamiri ndechekuti inini mazira ndiri kuita nyaya iyi macommunications nevanhu vakatengeserwa munda tiri kutoita zvekuti vamwe vachona imi mana danga imimi hamusiri hamuna kutenga munda kunai vakatengesa munda kuna magaya gucha mameseji ari apa emwana wamudhara aitambidzwa mari anotaura kuti mari ipai magaya ndiye achaziva zvaachaita nenadanga nevamwe vanhu vake vaida zvekuti mari yakauya nani zvosvika chii kune maagents kune chii chiripo ndinoti mari kwayanga ichiendotendera kumaagents kweso yanga ichinoperera panani ende abvisa mari ati inofanira kuenda kunani. Saka muruterewe murume uyo wabva apenga zvokuti atotadza kuramba kuti hamuna kutipa mari yenyu. Iwo vari kutaura kuti uyu ndiye takapa mari yedu, ndiye akatengesa munda. Is there? Why are you talking about someone ari kunze kuti auye kuyakodi? Uyu arapa ari kuti ndiye akatengesa munda uyu. Ndakatengesera vanhu vapi? Awarapa. Then why should we bring it vanhu vari kunze? Enda ari kutaura kuti ndakatengesa munda chi 2500. Saka umwe munhu atoramba ndera. My main concern ya paMuBhedha. Tati umwe munhu atodaba ndiani. Ini ndakataura kuti hapana munhu uri kutengesa munda. Munhu wese ane munda haugoni kutengeswa. Kutonga pauzigara apa munda wako ndewako hautengeswiba. Kuti usikadiwe unoenda kosarira kuna sabhuku. Munda handichada tosvaka mumwe munhu. Saka zvese zvakabva handitenga inini. Akuita president. Mauya munomuti mudhara achazwi. Mudhara achafa. Main concern changamira haisisiri yekuchati hazviverengwa asatengese munda, haisisiri yekuchati chi. My main concern yapa kungoti munda watengeswa changamira hausi wake. Ndandichikumbira dare dai raikwanisa raiuya motumira munhu ouya oona mamiriro akaita zvinhu. No, amai vanokwanisa kuuya dare tati isusuka is no longer necessary for us to come there. Why? Because vanhu vachaiva ichikontinua hondo dzenyu wanani wanamarira handisi isu tipei chii saka zvokuti tichauya chayakodi pane munhu achiuda hapana kana alesi pauda kunotengesera umwe futi saka kana munhu unotengesera umwe munhu avo vanhu vati izvi wanamarira chiitai hondo dzenyu kwani kwamarira chitipai chii saka zvokuti isu tichasunge pane chiuya kuti chayakodini isu takutomira kuti mari imwe iri kuya riini mari tinounza toda by end of August okay by month end tikumbirawo mwedzi changamire twapa mari yako what month end tikumbirawo mwedzi mari tinoida asi hatifi kuti 2.5 kubva 2023 kusvika nhasi pane patichaona stendi ye 2.5 1.5 hanzi ye2 mastand mulambo 1000 hour 1.5 imimi tati wanamarira izvai wanamarira idai mogare pasi ogara wamakaita sanani wanamarira neumwe wani wenyu uyu andika akona danga wenyu uyu papaunyu andika ndio pamunogara pasi uyu wese kutora chokwadi ndakabhadhara mari yakati ndakabviya mari yakati ndakati andika muri mega imi muchazotsvaga wanadanga chete mautaura namadanga nhasi ndiani date ndi 30 anditika mari yenyu tadii tadzosera mari yenyu so because this what it means is kuti for now hapana munhu anoenda pamunda ipapo kusvikira mari yadii yadzosera ende mukaona mandate yadii yasvika musati mukatadza kubhadhara then means kuti lendi yanadanga pamusoro akomona vaimimba aitiba vitakaigara dare andeona achiita bai uyu ndakasangana nasabhuku ndikamomubvunza nasabhuku jese ndikavabvunza ndikati vanhu avo vari kuita sei
ihama dzangu asi ndikaona kuti hapanaba zvarwa chiri kuona kunyepa chakamita ndikuona kuti wana ava vanenge vari kunyepa pamusoro wechangamire nedare inoitwa zvadare maonero andiri kuita zvinhu izvi kamaitire akaita zvinhu izvi kuti tizosvike pakuwirirana semhuri takataona kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka ende kuti vanhu mugarisane uchipopotedzana even wacho wanga uri kunzi wauye wagare ipapo hapagarisiki zvakanaka saka ndokuzosvika kwatakaita kusvika kuwirirana kuti zviri nani kuti tidzorere chini munhu mari yake pane kuti tiswere tichidini tichingoita zvatiri kuita izvi mumusha hamungadini hamungamiri zvakanaka and we agreed kuti semhuri kuti ndo zvatakuita ndofunga chachangoita chete chachingoti mari da yanga yakaoneka semaonero ekuti tatekuda kufungira kadai takatodzorera mari so that uyu uri kuti mundange wake tongosiya zvakadaro tozoona semhuri kuti tinenge taita sei so that tirege kuti wari kuuya wotadza kuwirirana nekugara hapagarikiba kana pakadaro kuti vari kutaura hausi wake here muda mukati ari kuti hausi wake here handiti muri hama yake munda ngewani zvakaita munda inini nyaya taurwa ndekuti wati 2.5 yedu mari yetakabhadhara yedu andika 2023 we are talking of 3 years isusu mazuva atoita zvazvinetsi unokuenda kucabs kana kubheke abc kana zbc the work interest yekuti mari pagore mari inofanira kunga by now yamari 8 government rate handina chioption yekuita bheta nditsvage hedu mari yavo makutodzokera kunazaizinoti umosuke pamwe tatotaura kare kuti mandekubhadhara mari yewanhu kana mo interest yavo yaoda mari yaoda pamusoro tiendei kubhengi wanoenda kubhengi ava wosvika kuti mari yedu apa kubva 2023 kusvika izvozvo yamari bhengi is 5 millions imure batopiwa ende mari iyo inobhadharirwa panapa muriko wose watotoziva kuti yaenda here kana isina kuenda tobva taziva kuti haina kuenda tobva tanyora tsamba yekuti munda wandewani tichaziva ishu yemugodhiyo kosi tatakadaidza mabhiridhi akasaita akati $30 kusaita kwawanga ukaita ipapo nemamitas avo pandakataura nawo musi wekuti anga day 1 rakudoka zuva wakati taakunanambira 2 meters then day 2 wakainharizitwa akazitoita mamitas mangari saka tichaziti mari yemabhiridhi aya anozobhadharwa nayo mari yenyu imimira yemabhiridhi inofanira kuva iri pamari yenyu yekudzoka macost iwavo makaincare kuzobata saka anokuitira aid up muziva kuti mari yenyu yamunofanira kunge muchiwana kubva ipapo imari yakati handizvo mati 30 nyora yamavainyora 30 saka handei next ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa yeso zvino zvechokwadi zvechokwadi ikanyemba chabatwa nemhosva mwari arimubatsira wangu pamusoro wechangamiro inonzi Douglas tapiwa marira changamire nhau yatisvitsa pano nhasi inhau yekuti hatisi kuwirirana mukati memusha pane chivakwa chida kuvakwa mukati memusha wedu zvichikonzerwa nditete vari pakati pedu avo pamba patinogara changamire pamba pababa namai mai wangu akashaika she's late now wasati washaika mai nababa wakatiudza kuti panapa ndo pamusha pako ndo pauchazogara then mai washaika tikambogara nababa womudzi 7 years wasati waroora wobva wazoroora baba after 7 years baba uya mainini mumusha mainini wagara mumusha takagara navo kunga almost 5 years tichigara pasame house mumba yamai wangu nababa wangu ndomaigara mukicheni imomo
right now yazoitika nawo wakambowaka kitchen tikambogara pasi sedare remumusha nanatete tete wandadaidza kuti wauye pano nhasawa tikaudza kuti tete zvinoita here kuti muwake musha panapa pampango kamweti peumwe papari pamusha pemwe mukadzi zvikazi iwo rimwe natitauri newe tobva tambonyarara then nawe yazoti tizosumuka kuya pana pachangamiri pakuwakwa kuti takuwaka house saka nawo tabvunza baba kuti baba tinoda kuwaka house panapa ko tadite mati taramukei since takuti imi mhano pana mainini wakadzi vairi zvinozoita kuti wagarisane mumusha because so far zvoti vanonga kuti mainini unotsvairawo mbuya vanotsvairawo huku dziwe dzikapinda pane pachipopotwa tikati baba muri kuonere magariro atiri kuita hazvisi kubuda zvakanaka tadi since mati imi muna dhona kuda hanza dzenya toda kuakira musha madi mati vachitichita minda tinayo ngachitichi aendewo pake patone munin'ina wangu inini mainini wakazoita mwana nababa patone munin'ina wangu une 14 years ndichitopa example kuti munin'ina wangu uyu manje ucharoora saka zvamuri kuti muda wakamusha saka mukamuakira musha uchasara ino panoti chii pamai wake nababa wake akaramba ari apo zvakavakirwa panapo zvinozonesa ini ndaanomhuri futi ndakatowaka futi pamusha pacho ipo papo saka wanawo zvinokwanisa zonetsa saka ndichitaura nababa but maini nonga vakabva kuti hai zvakatononoka ndikati aina handisi kutaura nemi ndichitaura nababa ini saka ndonhau yakazoti tizosvika panapa kumashure kwacho changamiri mainini wangu pakauya wakaroorwa mumusha medu pakabva kwanga wakaroorwa kwajombe wakauya kumwe wakauya nezvinhu mashavhero mapiki mafoshoro zvikatengeswa mumusha umu wakauya nemagwere awo wakabva nawo kumusha kumurume kwanga wakaroorwa wakauya nawo mumusha medu wakatengesa wobva watenga mbudzi dzavo dziri mukati memusha tikabvunza vana tete kuti handizotikonzeresere kumberi kuti wabva nezvinhu uku kumusha uku zvaya kuti mumusha munomu nehembe dzemurume wake dzakauya kuti mumusha tikati urichengetera vana wakaine wana by then wafunga wanga vari magrade 3 vana wakatopedza chikoro wakuzvishandira ndovachengeterwa hembe idzi but dzakauya mumusha mukati memusha wedu saka isisi panapa patauya panapa isi handina kuya kuzoripotera baba but takuti mutienzanise nyaya yanga aripo tete wandaunza panapa nhasi waiti iyo muri kudzinga baba mumusha kati isusu baba hatisi kumudzinga baba mumusha baba tinowada ndi baba wedu isusu tinogarisana zvakanaka ite tichirongera zvinhu zvedu pamwepo saka panyaya yevanhau iripo changamiri tairati awa ngawachite sei sinzi muna dhona kuda kuwakira ngachingoendai mungowakirwa pasaidi sinzi musati matanga kuwaka ndo nhau yatinayo changamiri saka nyaya iripo ndekuti mimi kuti mainini hafani kuwaka maarikuda kuwaka padhuze neyadhi yamainini wakazowaka yake pasaidi asi ndima akasvikira mukicheni mamai wavo mainini arikugara kupi pane kicheni iri pasaidi futi yakavaka futi yakabva waka pasaidi warara mumba yagara iripo yanga iri yamukoma yamaikuru futi imi chamusi kuda mainini wacho paripo here pamuri kuti imi mainini anoenda kuwaka paripo but kamanje maiwariuza ndei munhu kana akaroora mukadzi wake people must not decide for you because kana muti imi baba aroora mukadzi wake handisi woti mukadzi wake apa handisi imi wana moti mukadzi wako ungasagara kumadingosiya baba nevakadzi wake moenda kwenyu kwamunotsvaka mabhazira pamusoro shoma chimanyika maikuru namainini vane vana wavo vakomana vairi mukuru ari wamaikuru ndikafa unopiwa utandiani atopera mukomana chinyi maizvaishona izvo pano wakadzi tu maikuru nani namainini asi mukomana mukuru ari kwamainini
kwamaikulu kana ari kwamainini Ari kwamainini. ari kwamainini ari Umwana mukuru ari kwamainini. Baba wafa anopiwa utandia. Asi ari kwari. Asi ndiye chi. asi situation yake mukuru ndiye wamaikulu mukomana mukuru ngewamaikulu ndiye unopiwa chinyi uta ndiye muridzi wechinyi wemusha Asi baba baba muridzi uchipo. Asi chakuita kuti wana ndiwo wanotaurira baba kuti mukadzi wako mainini ngaafundikire awake uko asavake apa muyadhi ngatitauishimaisa chimumiro kuchakaita hatitokumirira baba kufa nekuti baba unosiya ataura kuti baba wenyu ndeuyu whether I'm dead or alive. Mukomana mukuru kana ari apiwa uta hwababa ndiye muridzi wechinyi wemusha. Hamumudzingi, unogara pamusha pababa wangu. Ekunoti ndakuti asi handikugare pano mandipirei musha mandipei zvino. Aiwa, nyaya iripo, request iripo, iri kubva kumwana wamaikuru. Iri request iri kuenda kuna baba kuti baba mukadzi wako wechipiri uyu, mukadzi wako mudiki, haafaniri kuvakira apaba, ngaasuduruke anovakire chi somewhere else kure. Asi muri musiri apa, asi muri muchi ndopane nyaya patika ndozvatutauraka kuti mwana ane kodzero here yekutaurira baba kuti baba mukadzi wako ngaasavake apapa. Ukanga waita tomboti barika sekuru wangu ainazo sekuru wangu asingagani common kitchen izwaika nyaya iyi kai, nyaya iri very simple. Iri harisi barika chinonzi barika hunge wakadzi wese vari tu varipo vari wachi. Munhu akaroora mukadzi after mukadzi wake mukuru afa, harisi barika. Yes, harisi barika. Akamona. Saka zvakuitika mezvokuti wana wari kurwa shanje dzamai asisipo. wakasiyagadzirirawo wana wake kugara haangafiriri mwana womukadzi. ndochokwadi ichiko mai wakasiyagadzirirawo wana wake waripo. Izwai, taakurasika. Kurasika kwataakuitaka kune mutemo. Handiti mutemo utoti ivi nyange baba akafa nhasi, there is a surviving spouse, whether ndimainini kana kuti ndimaikuru, asi there is a spouse. Kana surviving spouse iripo, haatongi nemwana. Ungotora zvese. Haatori zvese. Ngatiende totiende mbichana nemutemo, ngatisarashipa. Surviving spouse kana asara aripo, it only means that she is the senior person pama surviving beneficiaries. Munuzwa? But hazvinewo kuti ari kutora minda yamaikuru ba zvinhu zvamaikuru achiita zvani zvake. No, zvinhu zvamaikuru zvinoramba zviri zvani zvamaikuru. Iye zvake mainini zvamainini. Wana wamaikuru wanoshare estate yani yamaikuru nababa.
wana wamainini wanoshaya estate yani yamainini nababa. Hakuna wana wamainini wanotora zvinhu zvani zvakashandwa nani namaikuru. It's like saying kuti maikuru asiyaimba ati pane misha. Hakuna wana wamainini wanotora dzimba dzani dzamaikuru. Hakuna wana wamainini wanotora minda yani yamaikuru. Hakuna. Akamubona. Ndo patikutora kuti kana baba anditi ari kuita challenge yekuti akuti minda yanga iri yani yamaikuru wopamainini, then there's a problem. Kana kuri kuti baba ari kuti minda yangu yese iri apa iyi anditi yamainini, then there's a problem. Anditi asi kana paine effect yekuti mainini wakazoroorwa maikuru padini pasisina anditi mainini paauya ari kuda wakamunda wekurima saka anorimepi baba anoita redistribution yeminda kuti mainini akwanise kuwanawo chii pake paminda panozi pani anditi pekugara anditi kana imimi wana wamaiguru muri mumba vani mamaiguru then mainini kanotsvagiwa kwani pake panoto pani pake newana wani wake. Saka imimi dambudziko renyu pane zvatataura dambudziko renyu riri papi? Changamiri pamusoro changamiri. Isusu space yekuti vanovaka tinayo iripo, hatina problem nazvo. Chiri chikumbiro changamiri zova pambaba paso hapagariki baba. Vamunozwa tete pamunozwa pamusoro changamiri. Chimbobvunza ngatiende mbichana tione pane nyaya. Kana muri pekuti avake paripo ari kupa decision yekuti anokwanisa kunovaka ipopo ndiani? Anofanirwa kunge ari kupa decision iyoyo ndiani? Ndibaba. Mukona pane nyaya wana handi wanofanira kutaura baba kuti mukadzi wako ndianovaka baba ndiye anofanira kutaura mukadzi kuti iwe mukadzi nemamiriro akaita chii zvinhu panapa iwo hakunovaka papi handisika noti kuti imi oraiti mukabvisa baba mai nini apo handiti paripo panga parugara baba. Indirectly what are you saying? You are saying kuti baba nemukadzi wako ibvai panapa no mirai tete mirai. You may not say it nechi nemazwi anditi you may not say it nechi nemazwi asi maaction enyu ndozvari kudii ndozvari kutaura because kana nini mukadzi wangu ndakagara nemukadzi wangu ari yarundibikira ari yarundichengeta moti mukadzi wako ngaabve maurumu aende anowake kupi uku iwe usare wega mupi muri kuti muri kutitaura kuti hatisi kuti hedu hatisi kuda munomba titi asi chatoda ndii kuti iwewo newe wacho teera kune mukadzi wako mukadzi wako uri uku hamuzozvitaura nepachii nemazwi asi action yenyu ndozvairi kutaura kuti kana mukadzi wako auku iwe uchagarirei pano teera kupi ndo patava kuti tingatichitarise manje kuti is that proper kuti mwana unotaurira iwoyo baba pamusha pake kuti enda uku ko imimi muri kutadza nei kuti kana kwaka kutoriko muri kutadza sei kusumuka muende ndizvo iwewe ndoda pekugara ende ikoko pamuzi baba enda siyai baba ari apa imi endai kupi endai uku mirai tinombotavara tozotanga mubvunzo toda kuziva pane nyaya because isu toda kuti establish toda kuti tese tono zvinoita here zvamutaura kuti hazvidii hazviiti kuti baba ibva paumba pako endawo wake uku isusu tisari pamba pamai wedu hapagarwi ndizvo here pamusoro echangamiri hazvisiri izvo tati mainini taigara navo musame kitchen yamai vangu for more than 5 years wabva wazowaka kitchen yavo pasaidi hatina problem navo isusu hatisina problem pese pataigara pasina problem navo tete wamaso tatopindira futi by then apo
but changa tangopindira tete changamira paka yambonga panogara vari pachipopoterwana pachiita sei takasvika pakati pemusha wanodaidzira kuti murora wangu uri chenesa musha panapa pari patsvina panapa tete vari apa saka panogarika here changamira pazogariki changamira tumwe tunhu vamunopedza nguva muchinetsana nazvo kunovhaisa kuzvishaya kuti munovaisa kuti chii chacho. Saka alright, dai imba iyi vana baba dai kwakuri kumurambi baba wenyu ainogara mai wenyu afa baba wenyu kugara kumurambi imimi baba ipapo ndipo munogara baba wabva aro. Saka muruti here baba ibva kumurambi ugare usangopedzisa ti kumurambi ndochiwa muchipi chamuta imimi makura wana move out noti utazi baba ibva pamba pako muruti iwe kana kuti baba ibva pamba pako muruti hakuna zvakadaro. Imimi kana muri wana makura move away. Pamusoro changamira pamba apa togara changamira ndakatoaka umba yangu itoripo. Saka what is the problem ndangoti since awana dona changamirira zvinhu zviri kuitika mukati memusha ka wadi wangu tete wao tete ndoka wakati ndine ndo ndiruwakira hanzazi yangu mba. Saka ini ndotika dambudziko renyu rina baba here kana kuna tete riri kuna tete. Saka baba muri mumpinziri kwatinyaya baba kazogara nawo pasi takati baba kazogara nawo pasi hanzazi yangu ndiyakavati imimi hamutauri baba zvekuita kai. Saka patakagara but iwe dayambori hanzadzi yako iri ushungurudzwa iwe waiita sei? iri ushungurudzwa hanzadzi yako iwewe iri ushungurudzwa ndiani changamira nehama nehameno avari kushungurudza whoever asi ari kushungurudza hanzadzi yako waiita sei? kuzwisisa nyaya yacho kuti nyaya yacho kana toti kushungurudzwa rinzi pane kusamuda hanzadzi yako iri kushungurudzwa iwewe as a brother what do you do? unorizova issue yacho changamira. Unorizova issue yacho how? Depending nekuti nyaya yacho yakamira sei changamira. Amikebo handisi uyu auya hanzadzi yake iri kutoswa no you want to just sit there and watch but yako iwewe unoda kuidefenda uyu woti usadefende yako but chakamire papara kutobvunzisa kuti hanzadzi yake uyu hanzadzi yake tete tiri kuishungurudza resimboishungurudza tinogara takagara zvakanaka wataura iyo kuti payadipo varikuda kwaka maikuru wakati wakwauya kuipa kuhandizvo wakatanga ndiani? ndini ndakatanga kwaka mainini waukainoyadhi mwana akasotanga kare kuwaka umba iyoyo saka mwana uputsa here umba iyoyo kuti maikuru tine two options saka tikutere baba over aiwa uyu mwana ko handiti mirai odala tiri kuti isusuka tine two options chatutarii kuti someone has to move pakati pevanhu vari pamba someone has to move pane unofanira kuti move. Saka mubvunzo yedu ndeyekuti anofanira kumubva ndiani baba nemwana. mwana haamuviri wakatowaka aiwa mwana wazoya kuwaka asi pane dzimba dzababa pane dzimba dzababa saka tikuti arikufanira kubva apa ndiani mwana here kana kuti baba. Alright, it's okay. Alright. Pamusoro ichangamira. Pamusoro idare rese riri mwana. Inini hanzvadzi yangu yakarora mukadzi wekutanga. Ndini mai Chishawa. Ndini Grace Chishawa. Hanzvadzi yangu yakafirwa ngemukadzi wekutanga. Afirwa ngemukadzi wekutanga.
inini namai kuwara mai uri mumba wamwe mai wekutanga wacho wakabara wana uri mumba ndikati namai kuwana tobva tati ngatitsvake mai musara pawana wamunun'una wamama tikadaudza mai yasanza machasanza kataurai namai nini ani tikaenda pana mai mai nini ani hazviitire kuti musare pana pamurongo ndirino takaita 3 days kusvikira hembe ziko yemanini akati handiti ndenditi tatoda kuti manini ani agara saka rino zvakaramba vanhu vekanyamwemba vakaramba kati endei kujechera sikujechera namai kuwana hatikuzivi kusvika rino zvakagara 6 months asina mukadziwa achichengetwa ngemukadzi weu rino sakaziva kumapanga kati ndirudawo mukadzi wekugara naye ine kugara nemuroora une nhombo udare ndirudawo kuti ndione mukadzi wekuroora mai kuwana nemaishiswa nditsvakire ndikashaya mai kuwana kashaya rino sakaziona shamwari dzake dzakafirwawo mutsonzomo dzikati unoona mishamwari haudawo kuerelizabeti waibva wapfimba nawaibva wadanana ende wari kugara upenyu hwao hwakanaka tsonzo rese rinoziva chizwa zvadaro waroora tagara uyo wakati ndikudawo kichini yangu ndikati tinokuwakira aibva ati ndiri kudawo pekuisa magwere ndiri urumwa ngezvikumo ndiri muhouse wakapiwa 2 rooms yanga ari kugara vatamu wake aibva ati ndikudawo chikwere chekuisa huku nembudzi vatamu wake vati ndikuda 12 vatamu wake zvakaita wana wamaikura wakadzinga hanzvadzi yangu mumba yomukadzi mukuru uyo akara kumusha pachishakati tete ndakadzingwa ini asi mwana wangu asati afa waizi make wakati baba namai makurei gara henyu muturumu yangu elizabethina wakagara muturumu iyo nanhasi ndimo wana kusvika mufe make abva waisa mupolisi ndikafa mukanga mafa imi mubhokisi neinei kuda elizabethina zvadaro tagara takazodaidzwa ndatiti ndakawaka zvese ndapera takazodaidzwa tete uyai kumbati nezvekutaura uyu wakauya na Eunice na amenoti nani ndikati zvomuri kuuya kumusha kwangu inini kwachishoko ndidaidza kune nyaya kazi ndiani ndimai musara pana ukazi hatina kudaidza haachazii chirova tamudaidza ndisu tamudaidza wana warinosiyo mukadzi mukuru tasvika kaitete takaungana mumba yomukadzi uyu yotakamuwakira kukazi tete tamudaidzira kuti promisi ngachibve pana asi promisi anga akuto mwana weuyu anga akutosenzai katamudaidzira ndre uyu wakabva nemagwere ake masabi matatu aibva atengesera mukadzi wemamarira aibva atenga mbudzi yake imwe saka mbudzi iyi abereka pano mbudzi dzatidzidiba ngadzibve pano tikataura tapedza kutaura meeting iyoyo asi tisati tatanga ndakati wandidaidza pano ndiani ndirindosereka ndiri Jackson kazi ndisu ndikati next time kama udaidza tete kumusha kwangu ndingodaidzwa ndinosina Jackson saka zvadaro takapedza nyaya yese tapedza nyaya pane kasikana karinosi kangozi Jeni kangogara kwamutanda kakasvika tapedza nyaya kwakusumirwawo zvese kwakusumirwa aibva azoti zvinoitawo ere kuti wakadzi wairangu tsvaira mukohomwe muna pateere zvinoitawo ere kuti mukadzi wairangu tsvaira mukohomwe zvanga zvakadini kuti baba nemukadzi wake watakude dzimba dzavo dzawakavaka panapa watokudanga ndakaposeka usika zvanga zvakadini kuti baba atore dzimba dzakakavaka nemukadzi wake wake kudanga kudzingwa kekalastibhoni kamaiku tikapara gore rapera wakaenda ukoti wanu wakati uda zviro zvamaiwedu minda yedu neimba yekuharare nezviro zvamaiwedu wakaendeswa ukoti ndikati maenda kuti marekangekuenda kumama kazi tiri kuteedza zvavari kuda kuita wakasvika kukoti mama wakazi muri kuda zviro zvamaiwenyu omba yekuharare ndiyo inotongwa ngevanhu vomutauri asi izvi zvemukumusha izvi ndezvasabhuku namavo nashi kazi baba mungoma chakasereka ndiri headman kazi headman ndiyongopa pekugara shendai kumba mopewe pekugara ndi headman headman ndiri headman iyo saka chizwa ndiri kwenu
ndozvakatora endai hedhimeni ndiye ngopa ivhu rekugara kwete imi wakaenda nemusikana wangozonyunyusi festival ndiyo wakaenda naye kuko ini Jose ana kwenda tasara na tete uyu ana kwenda kwenda takandozwawo asi wariko akati tinoda umbade kwarani akati takamba tiruda kamba kedako makapinga ndimaki akomurugara akati toreyo tichazowakawo yedu abazgairema tichazowakawo yedu tore yenyu dzimba dzenzvishishana ndakangana musi adzinga ndakangana pandi paseri musi jenati endai mogare iyo kudanga handinonye papa musinde mogare kudanga rinosokati ini zvino ndishabisei sabhuku panapa ndina dhagi kuti panakati handibvi pombo pamaya ndakadhivhaita pamusha pano ndirinosu musi wacho adzingwa keka last gona vakati kubva kwajekiseni kusvika kutarai kwese iyo ngekwadhagi nemukadzi wake inini nemukadzi wangu muduku saidi tikati isu wana tete tiri kuya koukanisawo ndinosi ndizvo ataura sabhuku handidzidi dhagi panapa saka chizwa taenda inini musi wa 6 October ndakadaidzwa ndiwa ndadaidzwa kazi tete makati muda wakira rinosumba ndikati kazi uyai musi wa 6 May 6 April ndakaenda kumba kwao asi ndakabvuta ndadaidzwa ndirinosi kana ndingaona ndikati ndichaudzwa kuti ndadaidzwa ndani ndakaenda tikaungana muhouse mamwina dhagi na fungai na marachi na mai musarapawana na Joni na Edi tikapinzwa mukadodomo awarubvagara mukangumba kakati tagara imomo jekiseni baba mu ndiye wakati saka tete zotaunganira munomu ngezvekuti zvanga zvakadini kuti muda wakira rinosi house panapa madini kwenda kowaka kahouse iyo mberi iyo kuchibhorani kwakafa hanzvadzi yangu nemukadzi wangu ngekorona house yenyu tsvakava ende muwakire ngenyasha ne 13 years mwana wangu asi pakutanga ndakanga ndaenda kokumbira rinosi kuti ndoda kumawakira house ndibva ndaenda kotaurira jekiseni kuti ndoda kuwakira rinosi house akati ndichataurira dhagi ndopa kundidaidza kuti makati muda kuwaka house zvakadini kuti mowakire ngenyasha tivhare kanzu mwana handinopindura pamusoro ndakashama mumwe ini ndoda kuwakira rinosi mumba yekuti agara aise tsvimbo dzababa wangu ini takabikiswa doro ndiwa tsvimbo dzikapiwa ndipo ari kudzinga kahausa nekahausa ini ndoda kuwakira rinosi house yekuti aise tsvimbo dzababa wangu idzo ari kupfatsira padorei wana hawana life ba ari kudzingwa kuti kazi muri dona chiwakirai ngenyasha kamwana kanena iniyesi kwamovha rekanzu rinosakadaira kuti ina nautaura pamusoro kusvika ndidzoke rinosakadaira kuti imimi ndimo muna wana wakuru jekiseni nemimi muna wakomana wakuru madini kowakira kanzuri mwana wangu ndiye maona toda kovhara kanzuri inini ngenyasha akura uchazowakaopa izvo vanga vari kuita vari kupulana kuti vadzinge ava wagariyo kusina mvura kusina magetsi kusina pulani yavo inana udairavo asi rinosakati imimi ndimo muna wakadzi wako chinde mawakiri kubvira kuita pulani yekuda kudzinga mai musarapa wana masuzeni wakati ari panze isusu kubvira kundeswa ngekakadzika kagari kabara wana waingi watatu kutaura tirobvira ndeswa ngekakadzika isusu kutaura umba yajekiseni nevanhu wese newese neiwa isusu tirobvira ndeswa ngekakadzika kakabva kabara wana waingi uyo ndakabvunzira ini ndiye rubvira tinetswa uyu wakadaira kati iwe ndiwani uri mai musarapa wana maishi pano adaidzwa ndiani watiuya pano ndiye wakundidzingira mukadzi wangu kwazi isusu tiruniswa ndo wakaamba kare mambo kudzinga vanhu wakaamba kare hanzvadzi yangu airariva no wangoita kunga magawa kurunzirwa ngekwababa muninenekwa kurunzirwa hawarari kubvautirwa abve panongaende
ndozviripo pamushava uyu ngaabve pasaredha zvinoita here mama rinosinda kupangidza kuroora kakati wakadzinga elizabeth ngosvika kwamatiza kumisheni aiti ndadzingwa dadii inini koza kuti munhu ungodzingwa aura kana kuti dzingwa ndirinosika nemadzita kwetawo mwana ungosvika iti ndadzingwa kwamarira ndaona warino zvinoita ini ndapedza ndikazowanza zvokuti ndapedza hawana kwisiba saka inini ndikuzi ndowake ndakati ndikuda wakira rinosi isusu mumba medu takakura tiri varombo baba ari kusauti ndikasenzera pamushepi nekwambetsa nekwambere pawelcome pai kusvika ndisvike grade 7 ndapedza grade 7 ndakaenda koticha kwaMutasa kwibva kaziwa matrendi asiri matrendi tichaba ada kotura mudaramo ndakaenda kudara ng'ombe ndikabvisa mari yangu ndandikusundira kwaMutasa igore rimwe ibva yapera 1962 na 3 ndikazotanga kuticha 64 ndakaenda kuna rinosi uyu wakaramba sikuru kupenharunga kari kakomana kapfupfu aibva aenda kumeko ngozi kunyi maundi pleasant vaisotakura tutsvimbo twavanhu kudai twemagorofu ndakakura timutambuzi aitakura tutsvimbo twemagorofu ndakabva kudara ng'ono ndikati sekuru ndipeiwo mari yekupedzisa kosi yangu yeuticha rinosaka ndipo ndikabva ndapedza kosi yangu ye2 years kudara ng'ombe kuti hukure ndipautsana nemukomana saka ndakati zvese kunetsoka kakudini ndingofa naye ngekuti upenyu ndinawo ndirinosi ndinofa naye muvhu mumvura pai ndinofa narinosi ngekuti upenyu ndinawo ndiyo wakandibo daa zvisizvo ndokwavari kundidzingira kuti ndinose ndogarei uvakire ngenyasha kuti ndisamwakire pane magesi pa wana warariva ngekuita mapurani kuda kudzinga ndinosi pamusha pasina mvura nemagesi aende kogara kudanga ndapedza mai masho hanzvadzi yangu first born ava ndisisi wangu third born hanzvadzi dzichakazarema yachoko saka tasara tiri 4 mumba medu saka inini handina kudaidzwa panapa ndozvari vototaura izvozvi zvapa kuti wadaidzwa here saka nyaya iri pano chifi Mutasa ngeyekuti madzitete tikateerera masoko ataurwa tisipo zvinokanganisa musha dambudziko riri apa chifi Mutasa zvoitofonika pane indafunga taitori 10 minutes nyaya vana vanotaura kuti mai mhazvo chimiro chiri pano ngechekuti zvazvakagenditaure muchidimbo mamiriro akaita nyaya yacho mukadzi wekukuru wekutanga nditika vakasiya vana vakasiya sizvaataura mukomana saka zviri kuitika chifi ngezvekuti dzimba dzacho dzakaungana kudai so dzaungana kudai so hama dzemukadzi mukuru dzinouya kuita zvirango zvavo nevana vavo vakasara handizvere mukicheni mavo handizvere saka muroora uyu ndiri umwe wacho wakakontributa pakicheni irutaurwayo ndiri umwe wacho takakontributa saka takontributa kudaro zvazvisikaiti kuti wagarisana madzimai tuzveshuwa tikati anhu wei anhu akati gogogo zvinofamba sei unoda kicheni yake mukadzi uyu ndiri umwe wacho wakakontributa asi mukufamba kwenguva chifi Mutasa tichizwa mashoko semazwiro anozviita hazvizodi kuita hostel tiri masiblings tiri umba yeumambo hweusabhuku zvinoda kudai so madzitete kana takaroorwa zviya tadzoka mumusha tibatanidze mhuri dambudziko rataita manje ngerekuti mavhiki aperawo vakadaidzana vari vatatu masiblings inini handipo nevana handitika vana vaine chichemo chekuti pakuda kuvaka house zviri kufamba sei tete wei tizwe kuti zviri kudini izvozvo ndakaita zvekuzwa saka nyaya iri pana pachifi Mutasa taikumbirawo nedare renyu mutibatsirewo vana kwandiri vanoti hatisi kudzinga baba kusvikira afe kana nemukadzi wake wachigara mudzimba dzavari kugara ngavagare ndozvandakanzwa ini zvikasi patakaita dare irororo baba wari sabhuku marira wakabvunzwa wakati pamba panapa ndakakowa ndikati ngepaDouglas uyu saka chikumbiro chiripo ngechekuti nokuda kwekufamba kuroita pesi iri pawatsomba mwana uyu ane 14 years wasara 4 kuti asvitse 18 unonga akudawo pake akaroorwa kana akatizirwa mangwana isu totaura zvemangwana mwana uyu unonga anawo pasaidi pacho chifi Mutasa zvakafanana nepane restaurant apa pane minda yakawanda isingaiti minda iripo hazvikuoneka minda iripo minda iripo chifi Mutasa
Wana wati hatina kudzinga baba. Baba ngagare ari mumba make nekicheni yake nezvikwere zvake zvakawakwa nditete nematoireti awo akanditi baba ngagare ari panapa hatina kudzinga baba. Asi mangwana tazosara nemwana uyu waMai nini. Hurumende iri kuextend. Mwana uchasara ino stand yake zviri kutaurika patsomba. Uchasara ine stand yake yakakokerwa ine house yake. Izvozvo manje ndozvotiri kukumbira kuti mutitaurirewo sabhuku marira nehanzvadzi yawo mwana azosare mangwana ari panoti iye ngoti mai vangu vakaroorwa vakasiya musha vakauya kuchengetera mwana wavo panapa mwana akazodzoka kumba kwavo. Saka uyu mwana uyu ngewe pamarira unofanira kunge ine stendi yake. Unozowana opportunity ere kuzovaka house yekuzogara. Mukoma dai zvaibvira kubvunza kuti une makore mangani pasara pakadini everyday unokando dai ndafa hangu inini. Asi mwana uchasara ari pamukopa dzimba dzake dzakatenderera kuti kitchen iri apo house iri apo tsapi iri apo izvozvi munomu zvotaraita chienda wake inini zvakadai so chief Mutasa ndochiti alright mwana wangwana unodini uyu uchauya nehama dzake dzakuda kuita zvirango zvemumusha unoda kuita zvirango zvake unoda kuita zvinhu zvemumusha make wanatezvara weuyu wachauya wanatezvara wemutanga wachauya chief handi wake kuchigorani panguva wakaiwa kuchigora Guys, kana tichita zvatinoita ngatiise musiyano pakati pababa nemwana, because zvauri kuda kuti mumwe baba aitirweka chimbozvibvunza kuti kana uri iwe uri kuzviitirwawo newako wana unonzwa sei? Because usakazvibvunza mubvunzo iyoba hauzvioni nekuti you are sitting pretty. Asi kana zvananganawo newe kuti wako mwana ari kuti ibva pano nemukadzi wako, ndipo uchazofunga kuti zvaiitwa nhingi zviya dai ndaimusapotawo pamwe ndodai ndisina kusara. Because Mwari zvaanoita manje zvaunoseka wamwana wachiitirwa ndo zvinokumirira kumberi muupenyu. Because ndikuti ininika ini chiri kundinetsa ndechekuti sei musi kukoshesa kuti zvinhu zvese zvamuri kurwira izvi muridzi wacho wezvinhu zvamuri kurwira aripo, ende muridzi wezvinhu zvamuri kurwira ndiye wacho wamuda kudzinga. Munomboedza kuti chii? Because kana muri kuti imi kugwanimba muridzi aripo. Imi muvhotishuwa imimi kuti mudhara hwaana dhona iwewe chiendawo wakite kumberi. Murumbotaura makamira papi imimi? Simba racho murumborwana kupi imimi? Ndoda kubvunza kuti simba racho chairo chairoka murumborwana kupi? Anditi because inini kaziva kwandoita kana baba we achipoka, guys, mirirai atorwe ndiMwari nguva yake yadii yakwana, mozosara muchirwira zvinhu zvani zvake, noti kuti mutanga kurwira zvinhu zvake ari mupenyu, kutanga kumukwesena nezvinhu zvake zvakakugadzirira imimi achiri mupenyu, kuuya komira mudare muno muswa munoisa kutaura nyaya yekuti baba mufa pauri pako. Because ivo nhasi muto watazi paruzi baba wakati apo kubva apo kudai ndepadhagi, anditi ndo zvamuri kukoshesa kuti baba wakati kubva apo kuenda uko ndekwadhagi, asi hamuti kukoshesa simba rainaro rokwanisa kupa dhagi pekugara. Tuyu simba rekugona kupa dhagi kuti kubva apo kusvika apo ndepadhagi kwamuri hazvina basa. Chine basa ndechekuti dhagi wapiwa apo, apiwa nani? Muchiti muridzi enda wagare muka2 room, because wana tezvara wemukadzi mukuru kana wauya wada kuita zvinango zvavo. Zvinango zvipi zvauda kuya kuita mamarira? Nhango dzipi zvaunobva musha kwavo kuya kuita mamarira?
asiri ko kwawo ndokwanira nhango dzawo anatezvara havanatezvara uitira nhango dzawo musha kwamukwasha hakuna zvakadaro munokoshesa kukoshesa vanatezvara kudarika muridzi wezvinhu zvacho ndakubvunza yevheri simbo kwese kuti dai baba imba yake yanga iri kupi musha wakudai wanga uri murambi gardens ati wabva waroora kuti mukadzi wavo waripa pamai wenyu afa angafanira kubva pamurambi gardens ndiani It's a simple thing. Baba akasiya nyora wili yekuti pandichafa pano pamurambi gardens pachagara Douglas. Andi zvareva kuti Douglas wautogarapo ndichiri mupenyu. Ndo zvinozokonzera kuti mubereki uraya vabereki kuti nguva ifambe ukurumidze ugara. It's a simple thing. Baba wane imba tata ane imba kumurambi hamusi kundipindura baba uripo waroora mukadzi wake izvi mutu ane nyaya yekuharare mutu ane nyaya yekumba yekuharare mutu anangezivi baba hasipo pandi akatenga imba yekuharare imimi imba yekuharare you're only beneficiaries. You only have a say paimba yekuharare kana baba achiri mupenyu. Tengai mastendi wakomana musamire mastendi ana baba shandai mutenge mastendi muzvivakire dzenyu hamurwiri kurwisa munhu akaita chinhu chake akazvitsvakira imba yake kuharare makutomubvisa nhasi kuti zviri obvious kuti akafa uyu imba iri kuharare ndeyenyu because ndi mabeneficiary ababa namai. There's no way mai nini achaibotora imba yenyu kuharare anoitora sei but hamuti baba achiripo mumudzinga achiripo muri kuti because baba right now kuti uno kuti ane right kuti kutengesa imba izvi munomudi izvi zviripo mupenyu ndiye muridzi wemba ane right kuti akarufunga nhasi kuda kuenda kuharare kutengesa imba izvi hapana anomumisa ndiani pakati penyu pese anomumisa ndiani pakati penyu pese nhasi akaenda kuharare akamuka achiti ndakotengesa imba yangu yegrevi anomumisa pakati penyu mese ndiani Nakamona how stupid you are at times. Kuti instead mungomira nayo guys, siya mudhara idzo ichi imba yake. Nguva yake kana yadiri yakwana mudhara woenda tozotangirawo papi. Ende chandikutoona izvizvi mudhara weasipo patori nehondo yakanomira. Mudhara yekumuka nhasi asipo patori nehondo yakakura kudarika yatinayo. Izvo zvizvi daida ndiri ndaitovhara muromo wangu kuti shwi kana ndikutoziva kuti imba yekuharare baba akafa ngeyangu kwakutovhara muromo kuti shwi noti kutotanga udotorwisana namudhara anongoenda kusvika kutengesa imba yake plus mazuva ano mutemo uri very stupid akaona kuti muda material things hysteric kudarika upenyu hwake handiti anongoenda vadoneta yake imba yeshe kujeros jiri chijeros jiri ovatosaina imozosara muri piki pesu baba vaidu kanzo pezi baba vakasodoneta imba kujeros jiri hapana zvomunenda muri ndeyake unoona unosaizvizvozva turi zvinhu zvezvirapaka there's nothing chimuri complicated but you are just complicating things for nothing handiti lendi iripo yababa baba une musha wake une lendi yake kuti muirwire lendi yamurwira nhasi is because pane muridzi anga inaye ende muridzi wacho waipopo achiripo handiti then maona kuti mudzinga achitori mupenyu zvasara kuti musiya anofaka munotomisira matende kurodhi yenyanga rodhi muchemereko nenyaya yekukara no izvo zvokuti kazvatete kana mune maissues enyu natete maissues enyu natete handitika but itetewo ane nyaya yake nehanzvadzi yake why because tete unokuti kuti ndisvike pandiri nini ihanzvadzi yangu iyi and I cannot watch him achiitwa zvamuri kwezvi handiti murikuona ngatisadaro ba handika isusu ngatingotelaini nekuti mwana chii mwana baba ndiani ti baba handika for now he is still there handiti in as much as we hate kuti akazorora mukadzi izvi zvinowanikwa kwese izvi kwese zviriko handiti mukadzi kana atoripo
kana nyangwe afa andika kana pato nemukadzi mukuru atosiya wana hondo iyi inotoitika especially panyaya dzemabenefits panotokuita kajeras kariko is common knowledge kuti jeras ririko andika pati zvandiri kuzwa manje zvokuti ndazwa kuruzi babawo nemukadzi wavo warutogara mukakora warugara ndizvo here mirai nditosaka ndikufa mirai panomwe here pamusoro darerese pano isusu ndiwo wazve kwanyamombe ini mbuya chinya ndiwo wazve kwanyamombe ini ndina mukoma wanga akaroorwa ngemurume haibva abara wana wake 7 kumwe wacho akafa 6 waripo aibva asiya mazuva akanga akufa mukoma wangu wakataura kuti dhagi ndiyo uchazogara paumba ngemufi mazwa isusu hatiruramba ba murume wedu kuti akana zvaakaunza mukadzi wake pane cho takataura vanhu vekwanyamombe atiti akagara mumba mamukoma wedu akarara pamubhedhe paira namukoma wedu akabara mwana wake ari kurara pamubhedhe pamukoma wedu hatina icho takataura tete uyu ungabvira kufamba kuti mama ake anga ine utsvina uyu uno ushaini asi makataura saka ataura kudaro mai wake wakaita gundi remakore changamiri aichengetwa ndimukoma wangu aibviswa tsvina yamai wake asi yahasa kwaya kochengeta mai wake mazwa pamakore 10 remakore mukoma wedu aruchengeta kana mai wangu akachengetana nemuroora ndinoinauchengeta nawo ndinoinawo ndakutoona kuti wanamarira uruzwa anzani ndiani dhagi kana uchiona nekuzwa kwandiri kutoa inini handiti imimi munaona kurara neshato magumbezi wazwa shona yangu ndati munaona kurara nechi neshato mchii waiti kudaro wazwa maisasara kuwana wati chii wazwa here maisara yovavana wati chii masoko wati wataranya kuti wakarara pamubhedha pamai napa wakaita mwana wari case number 1 case number 2 wakashandisa dzimba dzamukoma wangu dzadziri case number 3 wakachengeta mai wana baba achibata tsvina case number 4 saka iwe neni tikuita sei tazwa zvakadii kuti imi mutorwirana zveizvonatoti kowakakurodhuko haistori yame ndo chachiri chikudo chakati tine mhosva idzi takatozvinofana kuripa mhosva idzo dzidzi dzinoitwa but wazozviziva ma aiwa ndosaka totika chisiya ichi kanyaya kechi idzi andika moenda kutaura kuti 1 nyaya yekurara pamubhedha ida kuripwa kwamadamombe kugeza kwakaitwa mai wenyu nechi nemuroora imombe kwamadamombe chimwe chii futi dzimba choto chamai wenyu chiripi chirimo ndichakazwa ndichoaishandisa asi choto chamai wavo chiripi chirimo mkiche ndomakaswa achibikira kwazobva uchizoenda hakuna mukadzi anobikira atushandisa choto chinomukadzi changamire pakazotsinya changamire wakabva wazodai padakwedza kubatsira shona dzenyu makatodzikanganisa kumbewa musablame wana tete ndo blame wana tete zvavo
ndinoblema wanatezvara mamuri kuunganidza nyaya because one makachemera mai uyu seimba muchoto chiripo choto kuswafa munhu choto chinodii chinodzikurwa panogoyewa zvinhu the following day katika wanatezvara munoenda nechoto chani chenyu kana musina kuenda nechoto chenyu maisiya machipa munhu kuti kuti cheto isati kutakura asi takuti wana waite sei wabikire nikidani saka which means kuti kana chaka chakasiyirwa kwamurika it means kuti akazoya kobika haana mhosva because wakanga wachidonate wanga wagowa saka iyoyo haina nyaya asi nyaya iri pekuti chii sisi wedu mwana wedu akageza mai wani wenyu 1 2 bambo hazi makahira bota pamubhedha wechi wemunhu wenaizi mubhedha iwowo ndosaka ndotonatevwa natezvara mune nyaya because chinhu ichocho mubhedha iwo waifanira kuti mwana wenyu apa mubhedha iwo waifanira kubva tomiswa nemadziro waifanira kungatope ndobonde saka imi bonde ramakatora natezvara nderipi kana musina kutora mubhedha because mubhedha uyu ndio chinhu chamaifanira kuti achingofa muchinogedza hembe mubhedha wabva watoiswa uchii wobva watosimudzwa madziro but hamuna kuzviita mada kutaura nawo maakutanga kutaura nhasi izwai maisara ipaatibatsireka manyika timanyika chakadaura manyika ndii munototaura kuti tiri kuda bondere mwana wedu tiri kuda choto chemwana wedu tiri kuda duri remwana wedu tiri kuda suru remwana wedu tiri kuda dengu remwana wedu tiri kuda chii zvinhu zvichigoyiwa ndo zvinhu zvinotangamiswa papi apo zvinhu izvo zvomatara kuda chakati nechakati nehata nechi zvese zvoiswa apo motora zvinhu zvayo akatora vanazvoiwa akawapa zvese everything zvese zvamai vavo akawapa zvese hapane chinakasiya zvese akawapa zvese nemapureti netumakapu nemasipunu zvese ndakawapa kana chiamira kana chiri une nharwe hatina kukupe takaumba zvese takawapa hapane chinhu icho takasara nacho zvese wakatora chizwai nyaya iri pekuti anga mununzwa baba haangangotangi nekuti wanatorai zvinhu pane munhu akati zviro izvi zvese hazvibudi mupi ngezvinhu because baba wakawo ndiye aitenga zvinhu zvese but kana ari kuti zviro zvese nemasipunu chaivo nemasipunu zvese zvakaita haanongoita ega pane akati zvinhu ita sei siya kana tipe aripo akati tipe chii zvirizo because uyu munhu akataura ndakasiya nesipunu zvese everything handina chandakabuda nazvo kogara mukora pamusoro yechangamiri nyaya iripo paunoti baba kuti ndakasiya zvese zvanga zvatotaudza kwaana sekuru kuya kweyo after baba wataurira hanzvadzi yamai vangu kuti chiuya utore mubhedha wehanzvadzi yako zvatodaachiuya mutore mubhedha after watorarirwa ka ndimainini mubhedha chiita sei chitora hako chiti paini chii mari kana kuti titengere mubhedha chii totemwa mubhedha saka yokabva ngoti muri kutitsvinyira garai nezvinhu zvenyu anyway nyaya yenyu kai yakanebesa because nyaya dzenyu dzakawandisa nyaya dzenyu chaidzo wakabarira dzakawanda because mune mainternal issues enyu pachezvenyu akawanda mune mapersonal akawanda muruzwa
muri divided ivo vakutesa kuona kuti tete uyo nomwe baba sipo wari kwawo uyo neuyo wari kwawo wotoona kuti dhagi neuyo uri uku uyo mai sarapawana neuyo uri uku uyu uri uku uyu kaindi nakelvini vari uku uyu anakamukuna saka musha haudi musha haufani. There is need for a family meeting yekuti mese guys aidzanai munhu wese ngavari chii aripo mumbotarise maproblems echii emusha mugadzise maproblems echii emusha. Maproblems enyu akawandisa, maproblems enyu ari kusiyiwa ari unattended akawandisa because right now andikamukuona menyumu akana ndikutaura ndikati uona urara neshato muchii wanga uchimbozvifukirai kuti mai wako wesarapa wana uchasunga nhasi achitaura kuti mune mombe dzangu patikaniazvutaura but makaita sei kuti mugare pasi nani nababa kuti baba one these are the issues toita sei nemaissues tikaudza papunobvata vanorwara ndosaka ndati chaisei chidzokai endai kumba guys endai mugare pasi sorovhai mafamily problems because I'm telling you ukatoona vanhu vacho vamuri ndivo musoro wezvitima watori divided pachezvauyo kutoti tete uyo nehanzanziyo wari wega baba uyu nemwe hanzanzi wari wega hapana chinobuda ukuuya wehanzani uerengai uya unozani hazvivereki urowa yake akadai newakewo hapana I'm telling you, there's need for a family meeting. Mumbo gadzima problem zaruchi. Aruke. Because zandaona baga. Ende chimwe chanangu kumbira. Can you do this mukuru yachi? Do this thing mukuru yachi richi. Muningina wenyali. Uruma benjina. Akamwona tuto. Kuti baba muningina ndiye anataka kugara paside nemfumo. Bati kuma benji, urudo zvipinda karembo. Arito zvipinda karembo akagara kutotera kuti munogara nabarira. Aiwa, no, that's not the case. That's a bit. Aiwa, there's no need to just move them all. Kumbira kuti sabukumarira wambotaurawo kuti paumba vakasiya vati panodi wachipo unogova ri kana akatogova mona chimwe chandaunacho chamunokanganisa muziai sarai pawana uti mazuva sarai pawana zvataura ati sisu wangu paakafa akati dhagi ndo chasara saka sisu wacho wesimba iranga achiona kuti baba wachani ndiye akatsvaga stendiyo sisi wenyu ndiye akati murume pamba ipapo aiwa hautauriwo kana paine asara iwo wakufa anozara achitaura the final decision yemakaita ndiye unopedzisira kufa noti kuti watanga kufa ndiye hautanga adai kutosiya arongera vapenyu hazviiti izvo munotaura mukadzi haana raiti kusiya ataura kuti musha urongewa nhingi iye baba achiri upenyu baba akaroorwa baba achiripo otosiya atogowa guys musati pakuwirana baba iye baba wacho uripo. Why can't you just hear from the father himself wamuri takawirana baba maamuripo here pamuri mhanya kuti wakawirana baba maamuripo here pawakawirana akamona muda kuenda kosira none kunetsana nawo rumakuwa muchazokunetsana wapenyu wavakatarisana nawo why kuenda komutsa rumakuwa asi wapenyu varipo vanokwanisa kusolva maproblems amuinawo just because munenge mukakauni kekuzi hatiitiki uyari pano kuti handiti uri pano kuti handiti uri pano kuti handiti itai muchaita
Aiwa, tine zimwe nyaya. Mwana wangu kama yendo mwana akadaro kuti iwe baba handisi ndakaupa mari yangu kana senda ndikupi ngaramba akaramba kuti yangu mari handikupi handipi munhu asisina kumugara mwana zvese zvainazvo nemotikari zvainazvo akasiyanisa mari yangu 400 akatenga motikari kuba mari yangu mari yangu ndadini mari yangu ndatenga motikari ndisina kumupa mari yacho nasi ndokulidzika mamutuchiziya here ndati mamutuchiziya here Zvagara zvitaurwa. Zvagara zvitaurwa. aiwa Pazvirikuonesa nemaini. iwe ndokukonzeresa guys ngatimbonyarara tipewo date remeeting timbokubatsirei kuteam building meeting tipei date timbouya timbokubatsirei tunotunzwa tiri kuona imomo kuti bhuku iri rinotungamirika sei kana makadaizwa murimboritungamirira sei bhuku iri murindirakidza pikicha iyi ndarati ini ndakurwara ndakura ine mwana wangu seita basa rinosabha saka ndiye ari kurana basa rinosabha akurana kudaro mati baba hana chance kuda kundidzinga inini panapa chance kundidzinga inini panapa Samari vari kudzingwa here. Samara muri kudzingwa here. Utaura ngemuromo wako. Samara muri kudzingwa here pamusha. Takakudzinga here Samari. Ndiwo uri kundidzinga. Takakudzinga here. Uri kutaura wakazimba yapa ndowakira kudanga inini. Kudzinga. Saka kune basa kumusha kumusha. Kune basa kumusha. Kelvin. And they are kind there. Okay, we know we kind. Do not to coordinate. And this coordinate a family day meeting. 2 weeks, that's that. And that we just want to go. Take away forward. Do not show me as it is and do now. Because kutofambira zvavanoona kuti baba wangu kuti baba anofamba achiti mwana wangu Douglas ndiye anodzinga paumba arikorokora azviiti ndosati guys ngatiite sei iwewe chiita sei coordinate this meeting tisangane tibatsirane nyangwe weekend zvinomwe isiri Saturday Sunday kana yes Inini vanhu vakati mirai kuwakauma vazi endo wake kwangenyasha ovharengenyasha saka inatodawavira hanzadzi muyanguungapa kasumba dzese wadzingwa mahausi tati iwewe azari kaita chiitai kuti deti ringe riri padhuze because tida kutouya ipapapo titoone kuti pamuda kuti baba aende kuvaka pacho panoita here kana kuti hapadi hapaiti and we want to come there tichase kuona kuti mamini akamboita setup yacho yekukamanhepa panobva paita kunetsa kudai pamarira pangambodii saka ipapo tobva tatobatsirana tobva tasiya tati kana baba tete anokwakira mahanzadzi yake imba takutoziva kuti imba iri kuvaka tapatusa zvakati tapatusa zvakati then tikadaro tadii mari yaimamuda kudii mari yemamuda kuti yaimubhadhare kwani kwanozwani kwandangarembwa iyai zvitonaro chimwe yacho ka motombotora motombonotenga mombe yekubhadhara kwani pane pamwe ka pekuti
tinofana tonobhadhara mombe kuchengerwa wakaita chi mai nemutorwa towataziva kuti chikamu chitaita sei chatopfuura toenda pane chimwe kusvika taa kuti musha wadii wagadzikana because mamirira zvakaita hai musha vanogadzikana too many problems ende mukadai hamufi makawirana munonyepa chaizvo iyo zvinatsanokakona Douglas pana wakanyarara kuti zii izvo zvizvo musi unoti mudharadhi pana chatanga kuti iwewe ndio wakonzesa kufa kwababa saka anyway handi iwe unipa date after macoordinator toya right handi Saturday meeting the matter next Sunday what time 10 o'clock. Sunday 10 it's okay. Sunday. It's okay.